Fireman. Yo yo, makadii enyu mhuri yeZimbabwe? Unoitwa ani? Ndoitwa DJ Discord kana kuti Love Magalanga Mafriki. Izvo chete zvindinoda kukutaurira, sindashaya mazwi nekamwe kemunin'ina wangu sezvo takusvika dhera akashaika Soul Jah Love, inonzi "Ndaida kuroora mwana uyu akanditi rombe kwashamboko irombe endakwanise kana kutenga mombe." Saka titaurire kuti makatanga seiko chamani? Makazvifambisa sei? Makatanga rini kuimba? Inini ndakakurira kufiyo. Mudhara wangu anoridza mbira, airidza nasekuru Gora, unotoziva kana ndafa guva rangu ya. Chanoko anonzi takambomutora vhidhiyo, unoziva? Oh. Mbari. Ah, Taura sere mudhara. Anonzi Jingosi. Oh, nickname yake. Jingosi. Akauya nasekuru, I think. Nasekuru Wekudomboshava. Wekudomboshava. Mudhara wangu ndiye baba vangu ivavo. Saka takakurira muline medu munonzi mu227 Street, ndiko kwakakurira Bundu Boys. Saka Bundu Boys, inini naRoki tiswa baba vangu nababa vaRoki, tikoti vanga ri mukoma nemunin'ina. Saka inini naRoki taingotambirawo pairidza chi Bundu Boys paipai, tichingonzwa magitare, tichiya kuti zvichazorira nguvai, but takaramba tichingoita setiita music when we were young. Ana Soul Jah Love vanga vari vapfana vomuraini, vaitoona kuti ava vapfana ndovanechi vane skill. Madays emaBad Boys by Rockstone, chichichi ana Soul Jah Love nesu tani takatopfekawo machi maBad Boys by Rockstone. So through isusu patakazointroducwa pa100 100% Local naProfessor Jonathan, pakaita 100% Jonathan Local. Moyo. Jonathan Moyo. Isusu takatanga kuimba tiri vana vechidiki, tichiimba ana "Pambili lokufunda tisimudzira nyika". Paibudawo vamwe vachiimbawo zvavaimba, isi taimba chi Ebon Kwava kai. Urban Grooves po patapinda, and hit song yedu yakatanga kuita yanga iri "Ndizvo Chete". Papazoteera "Chizevezeve". Taita ana "Ndizvo Chete" na "Chizevezeve". Ana Soul Jah Love vanga vasati vabudikira time iyoyo. Uri kuramba uchimenshina na Soul Jah Love, asi Soul Jah Love akakurira kwaIphillips kuno? Akurira kwaIphillips. Muraini menyu? Murai medu. Ini kuti ndiziye Soul Jah Love, mukoma wake anonzi Spicy T ndiye airidza kunana Tetos nana mabhawa ainetsa time Artist, yacho, artist. Sineji. Saka ndiye aitipinza mbhawa, akarova masmart ake. Ini naRoki, even kushow kuCastle Bar kwekwe, taitopiwa kalimelight kakuti chimboimbayo kana kuti tumasongs totoimba chi time iyoyo. Saka nekufamba kwenguva you'd find ndotaura vanhu vandakashanda navo and vamwe handisati ndashanda navo. Handiti wati Mafrik? Mafrik was a group kana kuti mamuri wanga? Mafrik is a group. Mamuri vangani, mazita? Tiri vatatu, tichiripo. Kuna Pauline Tunga neni Discord, DJ Discord. Korwoka ari kukwana papa? Rocky was part of us patakatanga because ndaimba naye. Tatitori nebhendi ratari tinaro rainzi H2O, avazoita another tribe nana Sebede through kusaino. Takapedzera tadivided, but patakasvika mustudio, Rocky is the one who produced the song inonzi "Ndizvo Chete" pamwe chete nana Take Five naTB. Ndobanga Aiziya- nestudio kuWaterfalls? Ah, that was before. That was Greendale. Paakazoita studio kuWaterfalls, that's when pandakazoenda naSoul Jah Love. Takaita se takatanga kushanda naye Soul Jah Love. First song yakacontributa to the studio yanga yatangwa naRocky was a song called "Zuva Nezuva Ndichakupa Nguva", yakaita naPauline, which is a song yekuti akazoita hake mukufamba kwenguva, but yanga iri song yekumoyo, yepamwoyo pake. Akati aiwa, inini kuti ndipindoka ndakuisawo chi zvakadai so patable. And then ndipo pakaimbwa song became a hit, yakaimbwa nana SK Military. SK Military wekuMbare ka? Ndiye akaiswa ipapo. Soul Jah Love haana kuzvifarira izvozvo because anga asati akuti asi akuzikanwa. So through that journey, murunzisa anga kutambira chimbare achienda kwaGaza chichichi nana Raskeleb. Raskeleb takatomutora kubva kuMasvingo, akatosvikira pastudio yatanga tiri iyoyo. Vatanga kufamba vari bhatye nebhande nebrugwa. Soul Jah Love. NaSoul Jah Love. Newechitatu Kina. Kina takatomuintroducwa naSoul Jah Love. Achibva kuKadoma. Achinditi, "Ah, mufesi uyu chichichichi." Unzi hatikazotaura zvakawanda. Ukotanga kutaura sei? Ndizvo tinoda kunzwa kachamai. Achingoti, "Hai, ngonzwa ipatwa chichichi," but patwa yaari kutaura chise haisiriyo patwa ndochi, but mufesi wake chi waita waifamba naye and vanga chi shamwari. Imagine kuti Soul Jah Love at the end of it akazoti pastudio yake, and we're using his studio, his house as the studio kunonzi kuWaterfalls. We made so many songs. Mamwe acho hasitabuda, mamwe acho akazobuda namagetsi chichichi. Saka pamai manje muri kuita sei mai manje, like as to 2022? 2022. Muchiri kuimba here, chamai? Ya, tichikuimba mafriki, chiri kuimba. Ndine studio yangu inonzi Muringa Music Factory, iri based kuHighfields. Mapana ana Ipa Ut vanotorekoda kustudio kwangu. Ipa Ut is muyut wandakasirwa naSoul Jah Love and ane formation yacho yese. Saka ndiwa ndiri kumbokikerenisana naye kuti tigadzire product inobvawo kubva kuHighfield ichienda chi to the world, because most of the dancehall is coming from Mbare, but kutori The world yacho ka, to the world. To the world. Mbare to the world. Mbare to the world. Good. Or if not the world, to Mbare. The world to Mbare, asi kwadya Mbare city. Pakamera. So it's a journey. Izvezvi fiyo tikusimbisa mangoma, toda kuti ngoma riende mberi nestudio, kushanda nevapana vakawanda stereki. Saka iwe unogona kubika beat here, kana kuti pane munhu ari kubika mabeats pana producer? Inini ndinobika mabeats. Mabeats andinobika, ndine team futi. Mabeats andinobika, the first formula yandoshandisa ndeyekuti ngazvinge zvine uZimbabwe mukati, ngazvinge zvine rhythm yemuZimbabwe. Kana iri, let's say, dancehall, ndakatore formula dancehall it's not sort of like masongs atinoimba. Rhythm yacho yakafanana nemasongs atinoimba kumafuneral kuti tiye tiyeni tiyeni kumuzi. Au. Mbuya Nehanda. Au. Au. Haitupaigida. Au. Nditi ndoatyira bhonzo. Kudai. Tongomira mamamunye ipapo munza. That's our rhythm. Zvakafanana nemaNaija, handina nedhuka ka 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 yawo. Saka inini ndikuedza kuda kusimbisawo zvinobva chii kuZimbabwe, kuti tinofusa Zim dancehall yaya, kana kuti dancehall yatakakura tichiteerera. YekuJamaica. YekuJamaica toifusawo nezvinhu zvemuZimbabwe. Ngatisiwo kambira, kahosho, kana kuti kalead guitar kanoita se kanoratidza kuti, okay, this is a Southern African Zimbabwean sound. Pange amapiano. Sezvinoita amapiano, vatone formula yavo. Isusu Kozakabva takatarisa kwaito wakapinda muamapiano, zvakatosiyana. Iyo makatarisa futi yange iri digong. Hai, pepepe, chibass line cheche dundundundu chinonzi chilog drum. So you'd find kuti it's a journey, but you'd find history yedu kamusic, reggae yakatanga kuimbwa nana John Chibadura, ana Gomora Masare nemamwe masongs ana John Chibadura. Makanzwa rhythm yacho ka, yange itori chi pareggae. Mamasongs even amudhara. Even nana anonzi Andy Brown akamboridza reggae. Reggae. Saka isusu muZimbabwe, since Bob Marley akauya, tine our understanding of reggae. And Our I feel listening ear is more reggae. It's more reggae, and I feel like we are still in a journey yekuti tichazonge tine sound yekuti nyika dzese dzinotengendeka. But ukaona chicha inini ka ndochinzwa Mukanya Thomas Mapfumo vataura kuti hapana mukutidzikisira panyaya, hamusi kuteera gwara chairo chairo remusic. Ndakawanzwa Mukanya vachitaura izvozvo. Unofanira Nyaya kumbotedzera yesocial ikoko. commentary, social commentary, tiri masocial commentators, tinotaura zvinhu zviri kuitika chii munharaunda. That's why you find Zim dancehall yakawanda ine social commentary yakaita se yakawanda. Anokwanisa kutaura kuti mukadzi wangu ari kuyanika hembe panext door, kana kuti munonzisa mazuva ano iri kuita ichida kudonyadzisira, vari kutaura nemadimikira. Ana Soul Jah Love vanga vamaster kutaura nemadimikira. Ana Winza. Vanokwanisa kutaura nemadimikira, chimwe chichiona chatinoita. Saka inini ndichiteerera zvakataurwa namudhara tu namudhara Mukanya, ndakazviwa zvakasvika kuZimbabwe sevapana vari kugadzirawo sound. Takazvinzwa, tikazvionawo kuti hapana mutsindo uripo in terms of message. Ivo vaisa reggae, but vaisa chi message, ende vakateerera futi vakanzwa Zim dancehall vari kunzwa hapana mbira. Apa mbira dzakatanga kurekodwa muna 1920 naana anonzi ana Simon Mashoko, vakasamplwa nana Snoop Dogg. Manzwa masongo ana Snoop Dogg anzi ding ding boom ding ding boom ding. They sampled Simon Mashoko. So Simon Mashoko was recorded maybe in 1920s, 1930s. Mbira dzanga dziripo. Papatone munhu ari kudetemba pamusoro pechi pembira, zvokutoti inini ndine belief yangu yekutoti vanoti hip hop yakatanga kuAmerica, Yakatanga kuJamaica. But ndikuti kudetemba pamusoro pechi pebeat, pekudetemba. Wapedza kudetemba kwako, unonzani iwe? Inini ndonzi DJ Discord. Ai, une rimwe zita ka. Ndonzi Love Baba Makalanga. Vangambokuti DJ Discord, kaone kuti hazvibude. Ndonzi Lovedale Makalanga. Alright, tichazoya kustudio ka. Chivapa nhamba yako kuti vakucontacte sezvo wati wane studio. Yeah, ndine studio. Chivapa nhamba yako vokucontacta, because panapa tiri pamarira ndi. Yeah, izvezvi tiri kuchema munin'ina wangu Kamara, rest in peace. Ndasangana namukoma ende mudzira masanga tasanganiswa. KuGlenora. KuGlenora. Nhamba dzangu dzinonzi 0773 262 342, 0773 262 342. Ndinobatsirawo vanin'ina vanenge vachida kuuya kustudio, but tinoda vanin'ina vane direction, vari kuda kuona positivity future. PaFacebook ndiripo, Muringa Music Factory, paInstagram DJ Discord, paFacebook Lovedale Makalanga. KuYouTube? YouTube ndinayo, DJ Discord futi, kana muchida kunzwa mangoma. Uri kuita mari here neYouTube yako? Ndonyaya dzikunetsa pasocial media. PaYouTube yangu inini handina kuipa momo sezviri kuita vamwe vanhu vanoikwanisa kuti song inoenda pachannel pamwe imomo. Yako iyo? Inini yangu ya Une masubscribers? Ndane 500, saka kuti Unoda titange 1000. kuita monetization ndifanira kusvika chi 1000. 1000. Thank you. Muwanza kuti tawirirana, padiwa chi 1000. Saka like, subscribe and share. Tikasvikawo pa1000, tichiziva kuti every time pandiri kuisawo songa ndikuwanawo ka 10 cents kana ka 99 cents kanobatsirawo kuti tiite mavisuals emavideo. Mavideo mazuva ano akudhura. Ukaida kuenda kune vakuru vakuru vanenge vachiudza kuti 2000, 1000, 5000, but through support tinoenda kumberi. Auite joso. Asipo adya bare sipo man benefits to the world.